tiende kunanga yechipiri yekutanga takaenda ndikaoneka ndisina mhosva. Ndikupoti mabhipi acho akaoneka wanoona zvitv. Saka yakasara kuti tione chiremba wechipiri newechitatu. Pamusoro paizvozvo panga pane ishu yekuganura machira ekuti machira ekuti ndeemumusha toti uyu wari kuti akatengeswa wabereki wangu watenga machira iwoyo pazoshaika mai ndipo potazoona machira aya. Saka machira aya haana kugoyiwa kana kuti panhaka kana kuti akataurwa ngezvawo wakashaika mai musi wa21 October. Akatenga machira ndiani? Machira akatengwa namai. Mushure mari yaipiwa mai ndiyo akati machira yadini aende kotengwa. Kana machira akatengwa namai, machira ari amai. Mai vakatenga machira ari ani. Machira akatengwa ari pamusha. Achitengwa namai. Akatengwa ndimai. Ini ndandisiya. Doesn't make any sense. Muruma nyika mai anotenga machira ekutengera musha makarohwa makambozwa. Mai anotenga machira ekwachikati asiri ndiani? Mai handisi atendeki kuti mai anga ine mudzimu wake ndobva atenga machira ake emudzimu wekumusha kwake noti ekutengera machira ekutengera musha wekachikati. Hakuna zvakadaro. Ipopo muri right changana. Saka machira ndeya. Kana ndiri right, saka machira ndeya. Tunoti ndikwenenzeri chana. Inga kuti simbo. Ndoda kwenenzera pekuti mai wangu ndotutaura ngezvake. Anga munhu wechikuru. Anga 105 years. Saka awa hanza dzangu dzotiunetsa nadzo ndiyo dzakumuitisa nezvimwe zvinhu zvisinganatsi kuita zvakanaka. Zvekuda kuti mai atenge machira. Ndosaka dzabvunza wachikati kuti akatenga machira ndiani. Mukati akatenga machira ndimai. Saka maungibvarizere kuti mai anga akura ngana 105 years. Munhu ati 105 years achigona kutenga machira. Munhu 105 years unogona kunga memo yake kana kuti anenge achiita zvisingazwisisiki baba kuti nino mukomana zvinhu zvayo zvaanga akuita ndarisingachazvizwisisiwo bai achivhirikidzwa ndiwo wasikanawo wachikati. Mati wakakonzeresa kuti mai atenge machira wasikana. Ndizvo achizi machira zvindei. Pamusoro changu hamene kuti hanzvadzi dzacho dziri kunhasi. Last time mubvunzo wakabvunzwa muripo hanzvadzi dzikati imwimwe ndimi mukatenga machira. Saka nhasi havapo maakuti mai panonetsa wacho. Ipopo changa mutongi chiri kunge chekuti hanza dzangu nini wacho tiri kuda kuzokukandira nayo kamhene. Aiwa, muonere wachikati. Machi Wachikati da kuti kubatsire. ndinoda kubatsira. Kubatsire kwandinobatsira. Ndepekuti imimi nehanzvadzi dzenyu chokwadi ndinozviziva. Imimi nehanzvadzi dzenyu chokwadi ndinozviziva. Asi zvamusi kuda kuita chete kutaura chii nokutaura. Because mukaona and last week makauya muine machira ewo ndipakati. Tikabvunza kuti mimi machira ndipakati pa
mazvionepi handiti mukati zvakasara pakafana teti zvazviri zvei hamuna kutaura kuti ndezvowasikana asi makangoti wasikana ndokati wakafacilitata kutengwa kwemachira wasikana tikabvunza kuti for what reason handiti anza aina kudii aina kurwa saka imi mbaivapakamba daudzosa tikati imi daudzosa kuna ani machira akati uye takapedzera unesanaira machira vakatwa unodzosera kuwasikana tikati mukudzosera kuwasikana muchiti mukudzosera ndechii anga asakana nechipoko pazisaka payapanasi anga asakana nechipoko ipo vanarutiza vanasa ipopo muringo ichokwadi chakanini ichokwadi chakanini ngatibatsirani checheo totaura chokwadi handiti woti saka taura machokwadi nyaya inoita kana dhoreka asi chabuda havadini ndatuti muri machira akatengwa namai handisi raiti twakabva mai makati musaenda zvese unana sekuru mwana unyanga kanga iri machira nezvese wana sekuru waripi ipopo mavachibvunza mubvunzo wakanaka asi ndoda kuti ndimbodzoke mbijana kutaura kwaita changamiri nyaya iyi yapinda futi mudare rumwe pane clip iripo wari kudora zvivhidhivhidha hanzvadzi yangu iri apa iri kuti ndiri kubudirwa ngengozi ya1920 makabvunza imi muchakamiri kuti saka chouri kuda kuvanhu vemachikati chiinyi iye akapindura ari ngemuromo wake akabudirwa saizvo kuti ndoda machira angu ndio machira akatutauriwe akakatotengwa kare vatika makwese ndekulichiro machira anotengwa kare nemunhu wausingazivi mumusha asina authority kutenga machira iwawo achipa munhu andika ndeni machira iwawo nepakatwa the end up zvamuti mumaoko ako andi now kuti uzvirelease nawo andi zvakunetsa because from day one you were never part of the arrangement ekanga andika ndosaka ndikuti ninika iwe pakati wako wakatotora nemachira urudi kudzosera ikoko chirikutadzewo kuti udzosere machira nepakatwa zvausiri kuzoni ndezvei andika wai kuramba wakazvibata zvinhu zvausikazoni ndezvei dzosera kwawakazvidii kwawakazvitora kune vanhu vari kuziva nyaya yawo ipakatwa nemachira saka sondo rapera ndakataura kune muchangamiri kuti panapa ndakobata mupendero wegauni rei kutaura kwamuri kuita changamiri kwandipa muono kuti machira aya izvo ari ekwasekuru wangu ndodzokeseiko iona sekuti kana pene zvaunoziva zvazviri pahatsa dzeyawo wachakutaura kuti anu muzukuru machira etoaziva kuti pamwe pacho izva wari kwasangaia muzukuru wakupengeri upende kwamamukasa nemachira edu ati wakutozilipa iwe chipotanga wadzosera zvinhu zviwawo uchiziva kuti iwe kana musha menyu machikati manga musina machira mai wenyu imbingozotenga chii machira nemabakatwa mairi izvi izvo ndezvani ndezvake handizvokwachikati atiya saka chinokwanisa machira patichoti wasikana wanokwanisa wanga uri kuziva secret yani yamai asi wanga wasingaita uri kupi kwamuri asi iwe wachiziva chii secret iri pana mai saizvo chakamire ndinotenda ngekundibvura pfungwa kwamai sandosa kuti isungatipasirane chikati twese tuda kuti tigadzirira tiite sei tigadzirise nyaya iite sei ichiemba kuti inopera ini ndakataura mudaro chikati hauna mhosva panyaya yakaitwa 1929 kuti wakasatoa zvavo haina chakuziva kana itori nyaya yeruzi inyaya haisi yako inyaya yemhuri yekwachikati noti yako kungova mukomana mukuru hazvinewe kuti ndiwe chikati wega
iwe ungoripo semukomana mukuru. Saka basa rako, what it simply means is you are the voice of the family. One, you give direction to the family. Two, and you chair my family meetings. You coordinate, and you my events SMG family. Don't pass rako chete. But as you know, ndiwe wakuona visitari kuchikati. You are only there to represent the family. Panozi chikati ndio unosunga. Saka because kana unosunga ndio anzikati. Waubva zvese zvazvako. Ai, no. What I want, guys, this thing is not mine. This thing is ours. Let's solve this thing together. Most of Vanya 1920 messy. Because what material is you end up in the Muria when you know Garam's test. Nezuno sees it. And because there's all that's a little one. The same mother that was doing the machine and mine. And those who have known that it's Caromeo Unengos. Besides 1920, as name the guy, Yaga Spunia, Mama Sheriff, Anthony, Komakuni, Nendiro, and the Robo, Green Market, Nichi. I don't know. It's the same people who already do about the Machira. So you to say Machira. Because Madame Dora was a Catholic. What told Machira one, as one notion some Machira, and they cannot use Machira. Because Bagat was cut, Pachuan, Kuvu Aquaro, Nikufaro Aquaro, Kunechireo. You know, this is your channel. Sayo got up from Bagatuaka Farm. Who's your Chichaga Paris? Kawataka Faradian. I know you. Those are what spoke. The movie is a very good one. I don't know if prison. Can I talk about that? Who's all to live? And one was almost one of the Paisi. Pamutka. You watch from the Garamon source of the Uyo, what are they? You was Bambuskati, Patti say Pamagarara, Pakanaka, use one do the thing, Ribana. And I saw to Zot Pamutka Papu, and Kanapa Bandi Papu, no Paiswaka, no Garudi, Korboligana. I want. Do something. Mamaka had one Machira right now. Adiga, Pano Akatarisa. No Rura Mogani. What would you say? So when I'm walking, what I'm doing now. Birchenough. They are called bridge. Aye. Kazi mutumbo pai pa bridge. Ndiye ndakauraya, uruzi ndakauraya. Yeti Birchenough yeyo. Mero mushiro monga apedza kuaka bridge rake. Akapedza kuaka bridge iro. Kwazi akadonda. That was 1950. In 1950, It's what you make sense. Because my God is a hero. I'm
Tomboona kunyara chiro ndi mabara Birchenough. Usikapinda pa history book. Usikapinda pa history book mabara Birchenough. Bambo, endemo kuserwa zvinhu zvavo murare chi hope, continue with your business. Musazviti musabviswe focus pa business renyu. Nditunhu tusina chipo, tusina basa. Go back, continue working for Mazarani. Renyu. Wait for things to come to you. Don't look for things. Wait for them to come to you. And then go maybe get at it. Unless muntu wa Birchenough kuya makara. Kuya ni Birchenough. Saka chisena kana kuya Birchenough. Siena ina yari ni kwa sawa. Siya kwa sawa kwa. Hiyo jambo kulisia. Chikundo changu chikumbira ngechikundi kupuma kwatakaitwa mudarire mambo kuzi ndakauraya munhu 1920. Ye 1920 that is a pasade. Ye 1920 is a family thing. And can I say a family thing? It means you are also in there. You are part of the family. Saka kana muri yako yakauraya ni urimo. Hivi nyabusa to chiunganidza mhuri yomukadzi nyaya 1920 ndiwe mukuru. Saka you cannot run away from that. Asi yechipiri yekuti makazoita spring ropa masherefu ndiwe wega mati uruzi ndo wakazviita tried law inoti chii. It's your duty to prove beyond reasonable doubt that you are innocent. You don't prove by saying. Wanamkosa Januari panza. Mwenda panze mofe mwakaenda patatu kaza huko. You are free to go. Then we charge people. Mosho wachai. Yes, we charge them. But right now, she don't convince ukuthi hauna kura chi. Convince me hauna kura. You mean right now? This thing is spiritual and it's not by word of mouth. You put a number because there's someone who is there to Wakaura and they prove you to Wakaura. Then prove that person wrong. Even I can't prove that because Bakaita was not there. I am not a witness to this case. Chamu chaduta chete kutaura kuti wamangara neari kumangarirwa ane mhosva ndiani asina mhosva ndiani. Asi kana zvaspiritual now zvakutoona kutosa njera kani nanabuya ani nanasekuru ani nanavauko ndiwo vanotaura neivo aniti wakaurawo wacho wochitaura kuti tikati wakandiuraya wakakuraya sei wakandidai vhatora rimwe ropa rangu rimwe chakamwa rimwe racho wakaisa mukasakini kadai toita sei wozitai zvakati kuti ndimukire zvobva zvaitwa iwo wozoya wega waumhanya panapa nazveshiwa ndini wakaziva kuti ndiwe. Saka ndosandutika inini prove to the person ari kuita sei ari kuti ndiwe chii wakauraya kuti hauna kuuraya. Invite them, mwende panzana, mwende pa vanhu vangadi watatu, mobvunzwa nyaya ipi imwe chete. Usakabatwa ipo pavo, you are a free man, then we can charge these people. Defamation. Changamire seneta mutasa ndafara ndatenda nasi kuti ndabata mupendero wemusha Amufambi zvakanaka baba. wadai wese saka dambudziko rangu rekudzivisira wachikati vanotambudzisa dambudziko rangu rasongana naro ngerekuti pekutanga hungu ndakacheneswa apa pechipiri sekutaura kumwakaita kuti zuro marimwe last week kuti budai panze muone chiremba wanobatsira kana wanogona kubatsira kana macharges achizoya anozoya papa takabuda. Saka sezvinei hazo dzangu dzakabva dzaenda tisati tadzoka kwamuri ini ndikazodzoka kwamuzivisa. Mushure mwanga tataurirana pakati pesondo pese apa kuti ngatisongane nhasi rino Satani zviri kutondishamisa kuti nhasi hawana kuuya sei. Wanyorewa kumwana vanhu vauya tori nyaya ipiri musesarati ichada kuizwa kuba nyaya chikati
wauya wapita apo wavhenekwa waona anenge ari right wrong uri wrong tivhare nyaya chikati wadari mora pamununda basa pane umwe mudare wendisina kuzopindura you raised it as an issue iripo ndekuti munhu ukaenda kudarika haasi mambo anomangarira munhu nyaya. Pane munhu anouya anonzi complainant kokuzouya mumangarirwi ngerespondent saka anobhadhara mari yekuti respondent auye kudai handi mambo ndeuyo amangara chii nyaya titezai netransport yekuti munhu anosevhe munhu yesamu kuti auye kudai mumangari ndiye anoita sei then munhu adini auya handiti munhu auya imeans mambo aita sei aita basa rake rekusevha munhu nekumutora kuti auye pachii padare chasara kuita sei kumubatsira handiti tamubatsira is not all cases dzinonzi munhu aita sei uyu ndiye ahiwa uyu ndiye aruza handiti isu toita kuita basa rinoda kudii tatopedza asi iwo if you feel kuti munhu uyu kauwandanisa kudari auya kuno munyaya yake achitoiziva mhosva yakaiziva kare nechii ini ndazowesta mari yangu yekubhadhara chii yekubhadhara samuel handiti waakuti iwewe mumhangari iwewe wawina nyaya yako waakuti kuna mambo ndipe mari yangu yowaita nyaya yangu ndizvo mari ndiwo yeumba kwangu ndiwo yapadari pano kuti ndinoda kundibatsira uite nyaya yayo inandingina wanhu wobva wauya panapa tapedza nyaya ndakugadzisira nyaya yako ndati chikati hauna nyaya yabashamwari iwe ndiwo nenyaya yewe dambudziko otireti kana ndisina dambudziko mambo chinidzorera mari yako saka inini henge chefu yese zvekuita nemvura iyi ndogeza ngei nokugara panapa ekupedzisira pacho watiwo kare kare aisi kuti munhu awina aibvisirwa chii mari yake mawanda usataiti mawanda ndoka makoti fees ndoka mawanda uswa anowanika kwasabu nokuna hakuna mawanda uswa kune makoti fees mari yedare ndiro dare rechipiri muzimbabwe rekutanga eprimary court raishe you pay makoti fees aubhadhari mawanda uswa mawanda uswa nemachekwa ngeekwasabhuku wesabhuku haana dare mufakuzvakanaka washikati